Murume uyu auya zvakare mudare ramambo Chireya apo ari kupomerwa natezvara vake mushure mekunge iye nemudzimai wake vasiyana mudare ramambo Chireya. Zvino tezvara vanova vakabereka mudzimai uyu waakasiya vari kuti vave kudawo pfuma yavo sezvo vaviri ava vakusiyana. Ngatinzwei mudare ramambo Chireya vachireva pfuma yavo. Zvinoreva kutopura kutaura chokwadi chakunosangani ane uswanda sabugweni masiza mamu kana idwe TV njelele sawa report kukumbira changamire vanhu vanenge vadaidza mudare vasiri kuwanikwa vachimboona yapurwa neshangu dada remiri ivo vaanousivanda vanosungisa vamicheo shaya mano vachindoda pfuma yangu manga angasipo mudare achidiwa mudare amamboenda kuti vava vanyanigere panze avo mapanga kumira kuenda dari aende kuna pfuma yakamira okay kuna pfuma yakamira kadi zuri vedare ini pfuma yandinoda irovoro kumukwasha wangu une zvikamu ndisina tarisiro yekuireva zuva ranhasi asi nekuda kwemashoko andasangana nawo mudare ekuti vaviri vakusiyana pfuma yangu nechikamu chekuziva kwenyu papinda kwacho kana asina kumboditse motanga kuzonga kudira chikamu chinotinechizvino ine chikamu chandoda kumukwasha hapana zvakawanda zvimwe zvandichada sevanhu vasiyana wenda kumurerukira uda mombe nhatu kumukwasha dzakamira chii kuroora mhuri vana vake vana vangani 4 vana 4 dzakamira chii kune vasikana vaviri nevakomana vaviri saka wangamboita chii zvakaita zviripo ane chimwe chikamu chaakabvisa vakapupura avakapupura baba azangatezera ndiudawo pfuma yangu ndoda mombe nhatu ndikuroora pamusoro nenyaya yekuti tasiyana vakatora mukana mudzimai wangu ndakamboroora ndikasungira ndikanobvisa mombe 4 one day hadzinhatu ona 1 sakawo ndikusaga dzakamiri mombe idzo mati kana dzakamirira chinhano chipi mombe idzi ndakangoindisa asi yandinonyanya kuziva yakakamurwa yakapuwa mai vakatamboindisa fonava apo paachinge mamasha handisina asi varipo vanhu vapupura kuti inamba yakadi yandakasvitsa naivo zivo pavachaji vadozvona ndingateta havana kuchaja chaiso chaiso pavazekuti ndinoziziva kuti padanga mukwasha anga asipinde padanga angasati apinda ukabvawo zvimwe zvibingeni kubva pamombe dzari kutaura izviningiri natsvakira isina nenanobva zvepamombe dzedzi saka tomoisa vaona kafanira shoko rakanaka baba ndinoona sekuti wataura bhaunzita mombe 4 wandichika 1 zvakanaka apa vachaji yavaitawo vatidura mombe ngani mombe nhatu tikati dzavamirirei vataiora vana tikati vana vangane vakatsangana yai vana ndimodare vana vanenge vachiti mukomana ane ngombe mbiri sikana ngombe nhatu saka tikatarisa ipopo tikakaundaunda ngombe 3 zvinenge nani singazivawo hako kwauri kuti unozvigamuchira sei patsvakirai kuno vanga vatibata pamombe idzodzo tsvakirai kuno yakaenda iri mari sinosungira ukaenda iri mari ikatopedza makore anoiswa kuma10 sandarasa tikazoendesa mombe 4 mombe 3 muri kudzigamuchira dzachigematezo haiko zvino handina mombe 3 hamuna unzi zvenyu izvozvi mutongo watezvara wakumbira pamberi pedare burida mombe 3 amuchiyani zvokuti haunakati muna kutoda kuwanza pajudgment kuti muri kuzvigamuchira zvakamira sei kana dare rikanditendera kuti ndibhadhara ndikwanisa kwasha muone mabhadharo ngoti nguva kuti nhasi zvinhu zvakanganisika unopa 14 days but iwewe taura nedare kuti ungada
nguva yakadini kuvapedzisa? Zvisinei hazvo vakava ndokumedu pazvinhu zvanyoresewa kumudzimai vakatarisa zvinhu zviri kusara kana zvichasara pakugonda kwachaita ndozvavakananga kuti vatora vanonzwa vachiti no sezvo vanhu iwewe wega zvaungangopindira kana manga wako hausi kubatwa kora utopangukana wakatonaka Chaunaka. iwewe wabvunzwa kuti ungada period yakadima zvakadini wongota kuti mambo ndipewo gore kana makore maviri zvidomzvingira angapindira saka ungada period yakadini temodare 14 days ndaida gore nekufiko zvino nangoti kanzi tosara nechinhu ndichangosara ndisina chinhu uyo azonga tiri kumba 14 days maresults nichatudza iye achazenga achititaura tinotenda totendawo akatirambirane nezvataugwa nedare nezvataugwa nemukwasha. Mukwasha ndewangu, kune mhuri ende ini naiye ukama wedu ungauramba uripo tichishanyirana tichidii pasi kuti hatisina ukama. Iye ngarege batwa nezvimwe pfungwa zvavakonana nezvavo, ini handizvipindi, asi ukama hwangu naiye nevana vedu ngaurambe huripo. mashoko amababa akarongeka ekuvaka tinotenda.